Chikwira Nimrod. Chikwira Steven Tendai. Ndini. Chamire nyari pamberi penyu. Nyaya yekuti uyai kudari tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Uyai nembo dzenyu zvose zvizoitwa. Titaura kuti ndezvipi zvinetswa zviri kuitika. Iwe Nimrod. Taura makasimudza isu Nimrod. Wachiripota wachonga kutaura. Tireresai. Handisi mambo wakutaurirai. Akaripota ndiani? Taurai zvakanaka. Ava vanhu vamatakudaidza mashura. Ndiwo akaripota. Ndiwo akaripota kuti chakutika. Saka ndauya unawo ndini mukuru wacho. Taura tinzwa koma. Saka kutaura ndiana. Chasaka kuti muuye semhuri. Akaripota ndiani ndimi? Akaripota. Rangawe ukatsanangudze kana kuti unotsanangudza. Ngawe pamberi. Zvanzi uyai kuno unachangamira. Garisanai. Unonzani? Sekuda mashicho. Akatumona na baba kuti tiyananisane mumusha nekuda kwekufungirana kwefamo mukati mumusha. Zvii kufungirana? Ubatwa mumusha medu. Mari dzawo dzacho ari kuita sei? Chii chiri kuitika? Ndozvatoda kuti tinzwe. Okay. Tingangoti in fact mumusha medu mege mune kungoonetsana kwaitikawo kwekuti wamwe waifa wamwe wachita seiwo matambudziko atangosangana nawo akawanda. So vanhu vakazoti musha medu mune musina kunatsochena. Regai tichimbofambe tiri semhuri. Tikaenda pamambo tinokwanisa kubatsirwawo tikapiwawo chiremba anotibatsiridza kuti tiyananisane. Iro rinotaurwa. Saka maya nzvimbo yenyu yakakwana. Yakakwana. Simukai muende kuna chiremba. Vanhu vakupa kubatsira. Zvadzoka asati zvapera. Manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kupotse itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi kachangamire iyi mure kwachikwira yaenda kuna chiremba dendera vatsanangura kuti ndine urombo kuti ndiri kuona musodzi pamatama pako iwe hombagini vachireva Nimrod. Zviri kududzira kuti mudzimai wako iwe akaenda mbiri wabva wagutsikana nazvo. Kubva watsanangura kuti mashure kwaive nematare emusha asi nhasi hapana achazviita. Iwewe Nimrod wakamisikidzwa nemhuri, uri kuitwa muroyi, uri munhu wanga wasimudzwa asi vamwe vako vakuita godo. Igodo chete riri kungoitwa paropa rako asi kuroya kwacho kuri kutaurwa handisi kukuona paropa rako. Chinongovapo inyaya yekuti iwe wakangoteyewa nevamwe vemhuri yako. Hakuna here akaburuka achibva mune imwe imba kupinda mune imwe imba panguva yakaparara mudzimai wako. Iwe uri kungotungamidzwa pauroyi chete asi mumusha maita chivanhu. Chinova chamusi chiri kuchaita. Chivanhu ichocho ndo chiri kuti perai nekuti chiripo mumusha menyu uye mune machira hamusina kubvisa.
unoziva here kuti vana vako ivo vane njere zvakanyanya kwazvo zvakupa kuti uvengwe nevamwe vemhuri yako vachiti wakaromba. Asi idambudziko chete rekuti mumusha menyu mune chivanhu chisisiri kuzadzikiswa, ndo chaakubura matambudziko mumhuri yenyu kuti mhuri itambudzike. Izvozvo vamwe vese vari pano vari kudaidzira kuti Nemuroti ndiye muroyi wedu. Vana vake vava kuenda kumhiri kwemakungwa vagara zvakanaka. Kushanda kwauri kutoita ikoko ndokwakutopa kuti vazhinji vafunge zvakaipa pamusoro peropa rako. Asi uroyi chaiwo hapana. Mumhuri menyu maitwa chivanhu, mave namakona. Ko iwo makona acho akaendepi? Makamboanzwa nezvawo here? Vakagutsikana kuti zvechokwadi takamboonzwa nezvawo. Ko zvakasiyiwa zvoda kubviswa pamba penyu makambozvinzwa here kuti zviripo? Vakati hongu zviripo, takanzwa neurongwa ihwohwo. Saka chiregai nditsanangure ndichiti imi tete newe Nimrodi, nhasi uno ndimi makutodaidzwa kuti mavaroyi nechikonzero chokuti mumusha menyu imi ndimi masara maa vanhu vakuru. Kana tichitsanangura kuti vanhu vakuru, tiri kureva kuti pakurarama kwenyu makadya bota rokurarama kwemhuri, kureva kuti maakugona kutevedzwa nerudzi rwenyu, maakugona kutevedzwa nehwema hwerudzi rwenyu neropa rimwe chete. Saka zvese zvinenge zvichironda mhuri dzenyu zvinenge zvaakufambirana nemukana iwoyo kuti zvigone kuonekwa imi muchipumwa nokutaurwa zvisirizvo kuti dare iri rigone kuonekwa. Vakuru kwauri uri kurangana kuti vangani pari zvino. Gadzirai musha igadzirike. Dare renyu hatichakupei nguva refu. Izvozvo pane vanhu vatatu vandiri kutoona vatarisana nokuenda mbiri. Asi ndiri kutokumbira kuti muyeuke panhau inonzi chawakabata asi hapana, asi kuti bota rawakadya ndo raakungorondeka. Machira enyu aripi? Vakaranga vakasara vesa pane hama dzavo dzakashayika, vagadzirirei matambudziko aya, vabatsirei abve zvinoitwa pamba zvoitwa. Izvozvi pamitumbi mitatu yandatsanangura iyoyi hazvina nguva. Tarisisai munyatsoona zviri kutevera kuburikidza nezviri kudiwa negonai. Uyu wamuri kuti Netsai anoyamwiwo, anorarwa Netsai, anoyamwa, anoyamwiwa, anorarwa Netsai. Netsai Garabo. abva atotsanangura zvikanzi ndine 20 years ndisingateeri. Zvikanzi ropa rako iwo ndo riri kuitwa zvitsivira nokufa kwevanhu. Kana pasina anenge afa, ropa rako riya rinenge kufanirwa kuti uteeri ndo rinoenda kunokavha zvitende izvozvo zvogara zvakachengetedza ropa. Wakanzi iwe uite chibondokoto, nditendaiwo iyeyo neumwezve anzi aonekwa kuti ane urwere aripo. Uye wakanzi hapana chakanaka chakatotamiswa. Pane waive muroti asi zvino haucharoti. Asi hope dzako uchiri kuyeuka here kuti dzakaendepi? Handida kuzonyora zita rake asi ndeuyu angacho ndeuyu angachibvunzwa. Asi hope dzako dzakaendepi? Ukazotsanangurwa zvekare Cecilia zvikanzi haana chaakaita pakufa kwaRuby Chikwira. Ruby Chikwira anga ari mudzimai wamwoyo ndizva. Asi musha mukufungirana mhuri yanga ichiti Cecilia ndiye akaparadza Ruby Chikwira. Zvinova zvarambwa nachiremba kuti Cecilia haana chokuita nokufa kwaRuby. Mumusha menyu mune mhepo
yomutorwa. Mutorwa uyu akashanda pamusha penyu kuvabereki venyu akaita mugariri, asi agarira haana kuzopiwa chaakagarira. Munhu iye akazofira zvekare mukati memusha wenyu. Saka mhepo iyo inofanira kuti ibviswe kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka, zvokuti kana imi mukasazvitarisisa muchaona kuti mitete newe musharukwa Nimrod muchava vanhu vachabatirwa matemo nemhuri, kuti vanenge vakuona fanika imi ndimi varoi, asi pasina ari matare chete aya ari kuda kugadziriswa. Uye vanasikana nevanakomana havavake misha nokuti mumusha menyu makarema mune matambudziko. Saka chiremba azobvunza, ndabva ndazobvunza mhuri yanga iri mudare kuti vagutsikana here. Nedare ranga vachitsanangurwa nachiremba vose vataridza kugutsikana. Chiremba azotsanangura kuti anoda mombe 3 nembudzi 3 kuti aite basa iri noudzamu hwaro hwarakaita. Kune akatombovaitira dare, anga akatombobata dare, asi havana kuzondopedzisa dare iroro. Saka mhuri yazonosuduruka kuenda parutivi kunonzwisisa kuti ingaronga sei zvanga zvatsanangurwa nachiremba kuti ambovabatira dare. Chiremba abva azotsanangura kuti iye anoda mbudzi 4 kuti ambowanobata dare, vachikoromwedza zvinoita kuti urongwa hwavo hugadzirike pamusha ipapo. Saka mhuri yakwanisa kubhadhara mari $60 yedare yekuseri kwechuo, ndokubva vazounganidza zvekare $85 yekuti vambowanobatirwa dare, ukasara $75. Ndo dare remhuri yenchangamire mafambiro araita. Pane ane zvekuwedzera here kana kuti pasina kunzwisisika? Tagutsikana handiti. Saka ndimi baba kana tete handiti. Titamba vasengero vanhu vapa saiti wakutanga kunyenya wanowa baba atete wakutanga kutokunyenya unonzwa sei mama? Ndimi baba ndokunaisa baba handiteri 20 years ndakabvuma. Munonzwa sei baba? Rabatwa here dare iri? Handiti rabatwa chigara, handiti rabatwa here dare kuti hapana wakublema. Rablema munhu here dare iri? Rablema futi neubereki wako handiti? Harina kublema munhu. Saka rinoda kuti rigadzirisiwe kuti ripere, nekuti hapanai anzi ndiye akabata dare iri, asi dare ranzi rakabatwa nemusha zvakaitwa nevakuru. Pamwe pari kutaurwa kunzi pakange pari kuitwa pane mushandi anga aripo handiti, akanzi tichakupa mhandara, pamwe ndiwe mhandara yacho yakanga yakataurwa handiti. Zvakaitwa nani izvozvo? Newafi. Saka tiri kuti isusu takuchibatana isusu kuti mhepo iri izorodze udiwo uzoroke uito ubve nekuti izvozvo uri murume kana usingagezi hausati wasvika menopause. Saka takangofanana handiti. Saka nezvirunzi inoda kuti ikaskirwe. Saka zvataura chiremba kuti zvifambiswe zvidi zvikurumidze kuenda. Saka inhau yekuti chichitofambise kuti dare iri zvinoda kugadzirwa zvidi zvigadzirire.
noti kuti tiblame nekuti harina vari kublame, asi kutovakumbira kuti iwo sababa vari wapenyu kuti mhuri iri kutambura. Mazvinzwa zviri kuitwa vana vakoma venyu kana kuti vanenge muri kuzvinzwa. Maizviziva here kuti ane 20 years asingagezwi? Maita zvakanaka baba, mauya tina vamwe baba vari kumashure vari kuramba kubatsira mhuri kuti vatungamire mhuri. Zviro zvokuhwa imimi kuti chitugamirei mhuri zvifambe. Mhuri iri kushupika, vanhu vari kuramba kuti hanzi handiendi kuti tinobatsire chiimo. Matodzoka hanzi hamurowi, hamuna chaminacho. Asi batsirai chi mhuri. Apakusora ndozvavari kuramba. Kuti mhuri dzaiti ndimuri kutipedza. Asi randojeka kuti aiwa imimi makachera. Dai mamuchiramba manje kuenda ndi vanhu vakada vatodzoka vachiti muroyeroya. So zvinhu zvekuweka kuti tibatsirane navo mochidoweka nekuti makachena chindoitai kuti mhuri yenyu ichene iendere mberi motungamira kuti modi zvifambe. Saka panoda kuti chiremba auya ati mombe 3 opisa mombe 2 dzinoenda kuna chiremba 1 kuna mama vatsiri ipapo. Right. Ouya rini munenge maunganidza tinobva tiine zuva kuita kuti munondoveka nezuva namo nekuti toziva kuti mukati endai 2 years zozviziva kutanga kati isu kutaurirai nekuti zviro izvi zvazvinoita muri kundorwa nehondo. Aiwondo chayo asi. Saka inotounza mweya kuti munotobva makundoita division maakundoti vangamine zuva manje maakuzwa kuti tese takanzira mambo. Ngatoti saizvozvi. Mumwe kandiri mwanzo kuti wanzi ndiwe kachaizvo. Ande aiwanda kuti ndiri baba. Zvakaitwa. Asi tondogara zvamandipa ndongokuti tikangoti mwedzi usati wapera kupera tione kuti zvinowa mwana wacho wanofungidzira zvikoro izvi. Asi tiri kudzoka manje. January. Ndo atoti ngatiite zuva racho munobva mine date. Muna February here, muna March here, munoda kudzoka rini kuti chiremba auye. Kupera kwaJanuary here upa kwaFebruary here kana kuti ngatise February. Takupedza February 30. By February 30 konde mudini. Tiri kuitira vana vari kuenda kuzvikoro ava mama. But waita mudari isa $10. $20. Ora tomisa matare. Taura giwa futi. Saidora kuna kuita mswa 1 kana mswa 2 much. Mswa 1 kana mswa 2 much ndo pane weekend. Maisa January, maisa March. Tunoshanda nema weekends. Saka weekend yemuna February kuma 20 something saka. So 1 kana 2. Saturday or Sunday. 1 kana 2. March. Moya matareno andogadzira chiremba. Okay. Taweka uri baba anoteerera chitora foni maiti yanyu apanda moenda muchiremba uya agadzirise. Aiwa anouya kutoda atouya nekuti nyaya iri kwapa sezvamanga 1 kana 2. 1 inenge iri Saturday, 2 inenge iri Sunday. Saka weekend. Saka panapa mune musi 28 February. March. Namba tina kuti takuuya. All right.